Greetings, good people. My name is DJ Holly, and welcome to Point 5 Creative Studios. Chitubu che content, chitubu chisingapwe, chitubu chinoniwa nemunhu wese, chitubu chakavhenekwa chikawongororwa nana mazvikokota kunzi aiwaka chitubu ichi chine content iri healthy, content yakachena yakakodzera kunge chiwonekwa nemunhu akaita kunge iwewe. Ndosaka uri panapa muzvara nhasi. So if it's your first time here, dzvanya subscribe button and the notification bell so that you don't miss out on any exciting content uploaded. Yes, today it's a Monday. I hope makava ne weekend yakanaka. Vakaenda kuchechi, vakaenda kumabasa, vakaenda kumabhawa kwese. I hope nhasi munhu wese adzokera pa grind rake remazuva ese anditika pamberi nekutsvaga cash. But manje nyaya yandikufambira nayo inyaya yanetsa pa social media zvokuti vanhu vari kupopota ende vanhu vakatsamwa, vanhu havasi kufara neunhu huri kuitwa nevanhu vechechi yechipostori, ana madzibaba, ana tsika mutanda. People are not happy. Saka panapa ndine video randoda kukuratidzai, but kune vane hana nete, vanotya, vanovhunduka, ndokumbirawo musaone zvenyu musaone video iri nekuti unogona kuzorohwa nebuka ukaita sei ukavhunduka. Mashiripiti ari kuitwa nani namadzibaba aya. Tapedza kuona video iri semazuva ese, kana nyaya yanetsa pa social media tinopinda mucomment section. Topinda mucomment section tonzwa kuti comment section iri kuti chii, iri kufara nazvo here kana kuti haisi kufara. Saka iwe make sure unosiya comment panapa. Kana uchifara nazvo utaura kuti uri kufara nazvo, kana usiri kufara utaura kuti hausikita sei hausi kufara anditika. Saka without wasting much of your time, let's jump into the video. But like always, tisatapinda muvideo tiri kuti kana une business raunaro rauda kushambadzirwa ndibate. Namba dzangu ndo dziri basa apa. Kana une nyaya yaunayo yauda kuripota ndibate pa same number iyoyo anditika. Avo madzibaba vanombotaura kuti vanonzi madzibaba ani, vanonzi chii, but video ndiro ratinaro ratiri kuona. Sezvo zvamunoziva toshanda nedingindira rinonzi chii, rinoti umbowo anditika. Saka amenoti chii chiri kumbonyatsoitika kumachechi emadzibaba emapostori. Saka rega tione baba vari pa action vachiita zvavanoita. Shurufema baba. Zinyoka baba. Right, mazonera mega minana kudzurwa kwezvinhu, mbabatwa nyoka baba. Nyoka mbayaita sei, mbaya mbayaurayiwa. Munoti chinazvo izvi, isa comment mucomment section wotaurawo mafungiro ako. Mawana vasava kuti zvairirera ana madzibaba.
zviriko here zvese rakatipinde zvedu mucomment section tinzwe kuti comment section inenge ichiita sei nekuti comment section inenge ichitoita sei inenge ichitoda first of all tachikudo naye akabata muhuro basa rinokura anenge atomawana handiti zvikanzi ava ndeveku amene ipapo munopeso omega apa handiti zvikanzi matsotsi aya anzi matsotsi ayo haiwawo musapusiswe comment section muri kuinzwa zvairi kutaura zvitaura hanzi matsotsi aya musapusiswe musabhaizwe nezvinhu zvakaita sei zvakadai so handitika zvikanzi hezvo kutambisa hupfu iyo mvura isina kunaya kudai ndazongoona hombe yakuvhurwa chinzi ane hupfuka handizoziva kuti hupfu unoshandiko kuchipostori hupfu nemafuta ndozvanga zvichidirwa ande zvinenge zvine pawa handiti pakashata rega tifambe neumwe zvikanzi hakusi kutambisa hupfu here uku dai vatomona kamukonde waro vanhu vadya vazvidyira havo comment section inenge ichitoona vava hanzi varotambisa jembi vatambisa hupfu dai vatoisa zvawaka jembi vanoita sei vadya seko zvikanzi taura zvako nenzara iriko iyi mawani zvikanzi pakaipa vanhu ngatidzidzei ngatidzidze kunamata tega vanhu ava vashupa inyaya iri kunetsa ndine imwe futi nyaya yamadzibaba vangu vandoda kukuigira futi panapa ndakambotaura nezvavo ndoda kudzoka futi navo futi madzibaba Krebby mawani pakaipa zvikanzi neuyoyo shato you can do anything nayo zvikanzi neuyo batai murove violence hatikurudzire violence mhirishonga kudhara takaramba mhirishonga but yarutaura danzi batai murove vangomana ivava vari kubira vanhu mari hakusi kuchechi dzechipostori chete hakusi kuchechi dzechipostori chete even kwedu kumapentecost kuroma kuchii vanhu vari kungorohwa mari unogona kusarohwa mari nekuona 1-on-1 napapa but unotengeswa uniform inodhura unoendeswa kuma-events mamwe asiko at the end of the day wotozoona kuti inga ndatora sei ndarohwa banzi saka rikatifurire mberi tinzwe zvikanzi this is a free drama lies and deception the deception maiwe bowa mangwana moving forward zvikanzi mafirimu ayo kutsvaga anzi kutsvaga nyoka isina poison bata black mamba uone kuti utsotsi hunopera alright anzi nyoka yakabata yaisi poisonous saka isa comment mucomment section utiudze kuti ichokwadi here nekukura kwarakaita zinyoka here hari urume here zvikanzi mawani zvikanzi nemumwe saka nyaya dzenyoka idzine dzechokwadi vanga kutotaura zvakawanda zvikanzi sei nyoka dzacho dzichingori shato kwese hapana kana mungu kana magreen mamba sei nyoka wani ichingobatwa iyoyo asi ndoyega satani ndoyega diabhorosi nyoka vanhu vacho vanenge vachitoda baba mawani zvikanzi muchafa nemadhirama enyu aya zvikanzi nemumwe name of the movie please zvikanzi nice drama dai yanga iri black mamba taiti pamwe abata kwete shato shato iri kubukwa nevanhu baba vari kutaura kuti aya ndezvekunyeba izvi zvinhu zvefake hamenoti iwo unofungei mawana zvikanzi matsotsi aya changamukai uri kuona kana tuchane tumavhidhiyo tupanapa sometimes haisi nyaya yekuti munenge chifunga toda kutsvaga maviews kana kuita sei inenge tori type yeawareness campaign kuti mutomboona kutoti tiri kuvharwa panapa uri kuona ndosaka tichiuya nezvimwe zvinhu izvi moita sei mozvionera mega ti mawana saka hanzi matsotsi aya changamukai zvikanzi yabviwa nayo iyo vakashata zvikanzi ngavambozama rovambira vaone vanhu vachanonga vachitoda sekuri hanzi vanotoziva nyoka dzekutamba nadzo yesh mawana hameno chii chiri kumbonyatsoitika kuchechi postori chii chiri kunyatsoitika kusvika palevel rekudai so
rekuti vanhu vanenge vakunzi pari kudzurwa zvinhu, pari kudai vachibirwa mari vachiita sei, nanatsika mutanda wefeka, vana madzibaba wefeka. Chii chiri kumbonyatsoitika? Isa comment section utiudze kuti zviri kufamba sei kupostori kusowe renyu iroro ramuri kuenda madzibaba Johannis handiti kana madzimai Mary, mungotitaurirawo kuti zvakamboita sei, zvakanyatsomira sei handitika. So ndonyanga chikufamba naye zvamanje manje. As for me DJ Holly and the rest of the crew behind the scenes, tiri kuti it's bye for now. Ngatisangane muvidhio rinotevera.